Timer, how are you? Tsitsi Munzwa ndeipi? Lulu Jalunga, how are you, my dear? D Giga, how are you? My Tamutenda. Tamutenda. Lydia Chinyoka, how are you? Posenta Chigwada. Nisha Sokostina, Virginia. Nancy David, how are you? Ndirinani Luluja, how are you? Long time, Luluja, how are you? Mary Kanyemba ndeipi? Brenda Lamini ndeipi? Nyaradzo ndeipi? Manjenjenje tembo tiritese kuna manjenjenje uko sei Painlop Kawiwa Bridget Kapinde ndeipi? Julie Kuve ndeipi? Tendai Mariwo ndeipi? Let me try and put the number so that we can get right into our program. This a number so that we can get right into our program. Okay. The number is 44 77 48 33 0801. Okay, let me see if I can pin it. Edith ndeipi Monica Gwasha, how are you? Tendai Mariwo, how are you? Number yangu haisiko hapi hapa seo. Coletta Banda ndeipi. Okay, there it is. I'll pin it now so that we can get right into our program. Pin the number. Okay, ndinokuchingamidza pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Nhasi chekumirira hapana. Happy Friday to you all. SIS MELLY wapinda maskati. Saka madekwana ano avachakwanise kupinda vaita vaenzi. Ingabo, how are you? The name is Auntie Selina. I'm your host, your facilitator, and your presenter tonight. Ndatichibatsirane ndine nyaya 1 yandinayo, inyaya nyowani and inyaya yekunzirwa yevanhu 2 vari kutambudzana, vanhu vaviri vari kutambudzana. Kana kuti tokontinya nepart 2 yechifeve chevakadzi. Saka ndochiti 1 chifeve chevakadzi, 2 nyaya yezoo. Saka ukati 1 or 2. Let me do it this way. Saka number 1 is chifeve chevakadzi part 2, or number 2 ndakakuwana uine zuu rako. 1 or 2. Toita ipi? Let's vote. 1 or 2. Just type in the comment section. 1 is for continuation part 2 of chifeve. Number 2, ndakakuwana uine zuu rako. Start with 2, then 1, auntie. 2, 1, 2, 2, 2, 1. Number 2 inenge yatora mukombe. Okay. Number 2 inenge yatora mukombe. Saka get ready to be calling and helping. Because murume wacho ndamuti, both murume nemukadzi ndamuti munofanira kunge muri pa live muchizvinzwira comment dzevanhu. Let me do it this way. Don't need that. Drop with a title. Okay, 2 it will be. 2 it will be. And it Nasi Friday.
At some point this week, I got a call from vanhu 2 vanga vari kunetsana. Vanhu ava vakaita mwana vese. Vakaita mwana vese vanhu vaviri ava. Asi mukuita mwana vese, mukadzi anga ane vana vake 2 already. Saka wavakazoita vese ndewechi 3. Mukadzi anga ane vana 2 already. Vakazoita 1 wekusila deal relationship. Mukadzi saka ane vana 3. Okay. Mukuita mwana uyu vakadanana, as apparently murume ane mukadzi kuZimbabwe. Murume ane mukadzi kuZimbabwe. Vari kugara kuSouth Africa vanhu ava. Mukadzi vana vake 2 vanogara naamai vake kumusha. Iye ari kugara ne1 wemurume waakaita naye kuSouth Africa. Ndo waari kugara naye. Mukutaura murume anoti, munhu akandibata murume. Mukutaura ndichizoedha mukadzi pafone call. Mukutaura murume anoti, takasangana tikadanana, asi ndakamubudira pachena kuti ndine mukadzi wangu kumusha, saka tiri kungofara hedu. Takasangana tikadanana, ndakamubudira pachena kuti ndine mukadzi wangu kumusha, tiri kungofara hedu. Mukufara zvakaitika ndo zvakaitika, pakapedzisera pabarwa mwana. Mukufara zvakaitika ndo zvakaitika, pakapedzisera pabarwa mwana. Ini dzimwe topiki ndongofila kuti ndedzasisimeri vanhu vanondiomesera, vanondiunzira topiki dzavo dzinenge dzine kanhingiriki inaka. Anyway, let's go on. Nhasi tinenge takainvedwa panapa. Tinenge tiri invaded hii. Saka vakaitisana mwana, havana kumbobvira vagara vese. Handiti vaitisana mwana. Munowaziva vanhu vechirume kuti kana wabatira pamiri dzimwe nguva vachatodi necheine kuita newe. Vaitisana mwana kudaro. Mwana ane gore. Saka murume akauya akati, ndinoda kuti munditauriro nemukadzi wandakadanana nayo. Anoti ini ndakaona aine zuu rake. Zoo as in ZOO. Ndakaona aine zuu rake. At first I wasn't getting what he was saying. Ndikati makaona aine zuu. Zuu. Ndatisiri kunzwisisa. Zvikanzi andiselina, zvandiri kutaura ndezvekuti mukadzi uyu ndakamuona aine vana vake 2. Wekutanga ana baba wake, wechipiri ana baba wake. Ndikati ndora muri kuti zuu here. Zvikanzi ndakamuona aine zuu rake. Ini ndikazowedzerawo pazuu ipapo tikaita mwana wekubatanidza relationship. Asi inini ndakanga ndisiri murelationship for mwana, nekuti ndakanga ndamubudira pachena kuti ini ndine mukadzi wangu kuZimbabwe. Ndikati nhai hanzvadzi, zvino kana maakuti vana vamazuu zvichiri zvakanaka. Zvikanzi hazvina kana nekutombonaka. Chiri kunetsa anti ndechekuti inini ndiri kungonetswa nekunzi ndinofanirwa kuchengeta mwana. Ndinofanirwa kunge ndichimupa mari yekuchengeta mwana. Asi baba vekutanga nababa vechipiri, they are not in the picture yekuita look after vana vavo. Baba vekutanga nababa vechipiri havazi mupicture yekuita look after vana vavo. Asi inini ndindangonzi chengeta. Why? Hanzi ngambotanga atsvaga baba wokutanga nababa wechipiri vochengetawo vana vavo. Inini ndozopindirawo ndichichengeta vangu, because ndiri kufila kuti inini kunyangwe ndikamupa mari yangu ichange ichinochengeta nevamwe vana vake.
mama zviri kutaurwa ndizvo here kuti makanga muine vana vanyu? Ehe. Makaudzwa here kuti munhu ane mukadzi? Ehe, ndakaudzwa. Ko mimba yakazoitika sei? Anti Selina, zvinongoitika. Ndaifunga kuti tichapedzesera taababa naamai. Ndikamangofunga kuti muchapedzesera maababa naamai makaudzwa pachena kuti ndine mukadzi kumusha. Zvikanza ndaingofunga kuti pamwe ndichaita wechipiri. Saka the only way yekuita guarantee yaive yekuita mwana. Wo, makaita mwana zvemusoro wenyu? Ndakaita mwana zvemusoro wangu. Yabva yandiomera uka. Saka ndakati regai ndiendese kumadhayari vanditongerewo nyaya iyi, vandiudze kuti zvinofamba sei, uye voita sei pakadaro. Saka mukadzi ane vana vatatu. Wekutanga ana baba vake, wechipiri ana baba vake, wechitatu ana baba vanova ndivo vari kuSouth Africa vari kukomplaina kuti vamwe madzibaba havasi kuchengeta vana vavo. Inini ndindangobatwa kwiyo kunzi chengeta mwana sei. Madiaries, nyaya iri mudariro. The number that you can call is pinned below. Inini dzimwe nyaya ndinoshaya zvokunyatsotaura, sure, honestly. Nekuti nyaya dzakadaika hapana chaunitembenga uchitodzwa, because uyu anenge achitaura yake, uyu achitaura, uyu akati unonyepa uyu. Saka chekutonga chaicho kana chekubatsira nacho unopedzisira wangoneta. Saka ndati regai ndiuye nayo kumadiaries vateererewo advice inenge ichitaurwa nevamwe. Asi mukuunza nyaya iyi kana kuti mukuunza nyaya dzatinounza, I hope it's a lesson to other people vanenge varimo mucomment section kutodzidza pazviri. Kuti kana wadanana nemunhu kuita mwana hakuzi riko zvinoreva kuti unogona kupinzwa mukitchen. Ndinokuchingamidzai pachirongwa, makadii? Ndiripo hangu muri sei Selina? Tiripo, long time, how are you? I'm good, muri sei? Aiwa, tiri nani, tiringoona muchiita zvidavado anti. Mwari vakatendeka. Asi ndiye Mwari, munoronga anogara chingoti ndiye Mwari. Ai, ndevakatendeka zvashuwa. Well done to you. Thank you. Mainzwawo nyaya? Yeah. Ndainzwa nyaya iyoyo, ndoda tanga ndati kune murume iyu pangu. Saka iye pavaiitana pachona, I know kuti mukadzi vanofanira kutora responsibility vese vari two handiti. Mwana akatoitika, mwana atovepo. One. Kana dai akanga asingadi mwana, akarege kuputira. Vaiita vachiputira. You know. Vachishandisa makondomu, vakarege kushandisa makondomu. Ndikutaura murume angadai akashandisa makondomu kana ainyasoti okay, inini tirongoda zvokungofara chete zvisina mwana, because uyu anenge akatoteya. Pane mukadzi asingadi kupinda mumba here. Vamwe vanenge vachiti vanogona kuzo-overtake maiguru vari kuZimbabwe, you know, something like that. Ndozvanga zvitori tarisiro yake. Ende tiri ipapo amaininika upenyu mwana haazi madomasi ekuti unoabika weta is for life mwana. Ndizvozvo. Auite mwana uchiti asimbise relationship, gone are the days atibatire vanhu like that. It's not fair. It's not fair on mwana. Look ezvinezvi mwana anenge kutadza kuchengetwa because anenge kuti ndakuchengeta nevamwe vana, obviously ndikakutumidzira mari wautonochengeta vamwe vana vako vari kuZimbabwe. Ngatiregedze kubatira varume tichidaro. Ngatiregedze kuita desperate tichidaro. But nai anti Magumbo. Ne rate iri kuitika vana, amufungire kuti vakadzi tinenge taakuto pamwe nekunetsa kuri kuita varume, hamufungire kuti vakadzi tinenge taakutoitawo vana tichiti in the hope yekuti unobva waroorwa? It doesn't work like that way. Ungaroorerwa kuti vana anotonzi masanga, it's a blessing. Kwete kuti uri kubatirira murume kuti uri kuda nhingi. Vamwe vanotoita mwana kuti inda kungoda kungoita mwana wangu.
noti kuti ndikuita mwana nekutoda kuchengetwa nemurume uyu ende munhu akuudza kuti ane mukadzi wake. That's being stupid. I'm sorry to say, that's being so stupid. Okay. Yeah, aungaite mwana nekuti uda kuti asiye mukadzi wake iwe overtake maiguru. Aiwa, atiregedze kudaro veduwe, ngatiregedze kuda. In fact, akatodzwa ndine mukadzi wake saka tiri kuita chihure. Changa chitori chihure, munhu akanyasoudzwa haana kuvanzirwa. Anditi? Haana kuvanzirwa. Saka varinga vachiita chihure. Muchihure makutoti akutoda mwana akuda kutovertake asi wanyasoudzwa zviri pachinoti you know what, tiri munhu muSouth Africa, ini ndine mukadzi wangu ari kuZimbabwe, haana muvanzira. Ende pamwe akatodzwa kuti wandinotoda ende haafaniri kutombozviziva kuti tinodanana. Ezvinezvi mukadzi achatozoziva kuti kune mwana obvious, achatomudza kuti ndakapara mhosva, ndine hure randaifambidzana naro rakandibatira rikaita mwana. Ezvinezvi akuti mwana mazuu. Can you just imagine? I know. How painful is zvachitarisa vana vako, mumwe ari kunzi shumba, mumwe akutonzi nhingikiri, mumwe akunzi zebra, mumwe akunzi tsoko, vakunzi razuu. It's not nice. I know you shouldn't use those terms kuvana, you know. It's not because at all. Because akamuda aine vana vake. Then anga asina mukadzi taiti azvuva sanzu azuva nemarararo anditi. Ndizvozvo. But anga aine mukadzi and akamuudza kuti inini ndine mukadzi wangu. Mainini vakati ndikutomitira mwana chete. Sorry, hold on. Luigi, point of correction. Kola hana kukola munhu kuti feve. Ati chakange chatove chifeve chihure chavakange voita nekuti akanga audzwa mwana. Havana kumunema kuti ihureba. Point of correction. No. I'm not saying ihure. Vakatotendera kuti tiri kufara. Saka kuti tiri kufara nemurume womunhu chihurezvi. Handida kumuti hure. No, handida kumuti hure. But ndozvandiri kutry kuclarify izvozvo. Ndozvandiri kutry kuclarify. Hatitsvage varume nedemo like that. Hatitsvage marriage like that. Ende zvireve kuti ukaitira mwana murume anobva kuroora, wona iye zvinezvi haatodi kutozvinzwa nezvazvo. Yeah, true. You know, ende papa kuzoti ore chitora mwana wacho nomuchengete. Maiguru anoti no, handichengete mwana womwe munhu, ni mwana wako anoita outside ngikiri marriage yedu woti ndiwe ndimuchengete panapa. Mwana kutotadza kuchengetwa. It's not fair. Ende plus mwana ndewo upenyu hwese. Plus futi nenyaya dzatiri kungonzwa dzevana vari kutadza kunyatsobatwa idzi, wochinopereka kuna maiguru mwana wako. Ende kana wakamuita munhingirikini mukufara uchifadzana nemumwe wako, wakarwadzisa maiguruka. Kana wakavarwadzisa ndokuti vachanotambira mwana wako. Exactly, you know. So mainini vane mhosva big time. Auitire mwana nekuti uri kuda kuti uroorwe. Because vaitoti ndiri kutomutira ndikaita mwana chete. Pamwe waiti pamwe ndoita mukomana, kana anga asina mukomana, kana ndomitira musikana, kana anga asina musikana, anobva hapana kwaanobva aenda. But iye ane mukadzi wake nevamwe vana uko. Yes. It's not like munhu haana vana vake handiti. Aiwa, anavo. Baba munini vane vana vavo here. Vane vana. Saka handichaimuitira mwana sese munhu anga asina mwana sei. Eno akanga asitomborina mwana menji ndogoti we understand kuti ndiri kumuitira mwana nekuti maiguru havana mwana. Maiguru vane vana asi woramba uchiita for what? Pakafamba mweya wechipfeve zvapo wakanga veduwe. It's not nice. Baba munini zvakatoitika, mwana atovepo. Idzinza renyu mochengeta mwana zvekuti kune vana vachachengetwa kuZimbabwe kana muchida mwana wenyu chokwadi uchida mwana wako uchizoti mwana wako chengeta mwana wako. Izvo zvinotongowanikwa ende hazvitomboite kuti ndikozoti vamwe vari kurara vasina kudya, inini ndine extra 200 rands inogona kutengera chingwa vana vangu vari kuZimbabwe. It doesn't work like that. No, it doesn't. Hazvizomboite. Kana watongoiwana mari wakutochengeta vose, hauchatore mari uchiti indeya yabva kuna baba number 3 saka number 2 ne number 1 havafanirwa kudya. Hazvidaro. Vapfidze kuti une mukadzi wotsvaga vanhu wokugara naye, iwe uchiti une mukadzi wotokuti kusvika pakuita mwana makaita kakawanda kaini.
akaska one night stand. It wasn't a one night stand. You can actually tell kuti kwaingova kunakidzana because murume akagara abuda pachena kuti ini ndine mukadzi wangu Zimbabwe. Exactly. Avakati unonyepa ndinokuchinja chete. But hazvina kushanda. Hazvina kushanda ende pane munhu tutaura human being up. So a human being for life. It's for life. Exactly, for life. Thank you so much for your contribution, Auntie. All right, have a beautiful weekend, everybody. You too, Auntie. Take care. Okay, then. Bye. Bye. Rega indi dzosema macall vanga vachifona tinzwawo kuti vane pfungwa dzekuti chii. Let's remember kuti mukadzi uyu akatoudzwa point blank kuti ndine mukadzi wangu, which means murume uyu mukumuudza anga asina intention yekusiya mukadzi wake, aingoda kupasa time since vari kuSouth Africa vese. Ndinokuchingamidza pachirongwa. Anti makadini? Maswera sei Aunt Selina? Maswera sei? Taswera hedu. Ndinoda kupa contribution yangu. To start off with, murume uyu ane utsinye. Okay. Aunt Selina. Ane utsinye pakuti anoti awana munhu aine vana vake otanzi zoo. That's a very disrespectful word to say. Dai akangoti akaenda wana aine vana vake too. He's wrong by saying that. And then chechi too, Aunt Selina, it's a lesson to us ladies. True. Ngatidzidze kuti kana tichidanana navarume vevanhu we protect. It's not every man wanofanira kuitira mwana naye. Zvechihure ngazviperere pachihure. Already mukadzi wevanhu akatodzidza lesson yake pakuti vana three vavo with different fathers. It's okay, zvakatoitika. But haungarambe uchingocontinue kuti murume wese wasangana naye oita mwana. It doesn't make sense at the end of the day. True. Akutakura nhumbu ndini mukadzi asi murume. Varume they are there pakufara. And ukavapa yeke yakadaro avarambi Aunt Selina. Zvokwadi. Because they've got nothing to lose. True. Ini mukadzi ndichatakura nhumbu 9 months. Ndichaenda kulabor. At the end of the day ndiyakutambura futi nemwana iyeye. Zvokwadi. Because the bangu is no longer in the picture. So isusu vakadzi ngatizive kuti kana tichita zvatinoita, protect yourself, prevent, shandisa family planning and all the stuff until munhu wacho atozogurora, then you are now sure kuti murume wangu kana chizokusiya ngazokusiya chiziva kuti at least ndandiri mumba. Zvinonzwisisika. Uchingoita, it's now like a cycle, history repeating itself. As much as this man is wrong, this woman is also wrong. That's my contribution, Aunt Selina. Ngatizvidei vakadzi. Mwana hasimbisi relationship. There's no vanhu tine problem tinofunga ndikamitira nhumbu achandida. There's no way he was going to leave mukadzi wake because of amitira nhumbu. And the worst part ndekuti akatokuudza kuti ndine mukadzi and you continued kuita nhumbu. For what? Ko mukangofara itaika zvechihure zviperere chihure. Uri kuita nhumbu for what? Yeah. Pakaipa. And pakaipa zveshuwa, especially knowing kuti akaudzwa pakaipa. Exactly. She knew kuti kune mukadzi kumba Aunt Selina. She knew. So there was no reason yekuti atoita nhumbu at all. Zvaitongoratidza kuti chihure. Danga akatombonyeberwa kuti ndakanyeberwa ndakapromiswa marriage. Murume did not lie. I'm not saying kuti he is right. Akamuwana ine vana vake too fine, but ngachengetika wake mwana wechi3 wachona wakamupa. Vana tu vakaona ina ngativaise pasaiti wake ngachengete. Zvekuti vana baba vemwana wekutanga havasi kuchengetwa. It has got nothing to do with him. Ngachengete wake mwana wakamupa. That's my contribution, Aunt Selina. Vakadzi ngatidzidzei, please. Thank you. Thank you so much for your contribution, Auntie. I think muri kungozvinzwira. Vese apa vari wrong according to Auntie. And vasichesesa futi kuti vakadzi ngatidzidzirei. Zvino tinodzidza here from stories like this. Do we ever learn? Hazvishamise gore rinouya at this time tikadzoka neimwe nyaya yekuti ndakadanana nemunhu ndakazoita mwana akuramba kuchengeta mwana. Ndinokuchingamidzai Auntie, muri sei? Hello, muri right here. Aiwa, tinotamba kuti muchitamba.
ndinotamba kuti muchitambawo aiva ndanyatso kurwadziwa zvangu nenyaya marwadziwa anoona nayo svondo zvakapera nevakadzi vari kuti ndakabuda mumba ndokunodana anti muri palaudi here ndandipanike makunzwa zvaanani ndati maona nyaya yakati nayo svondo rakapera yana mai vari kutaura kuti ndakabuda mumba ina soda kuroorwa asi ndakunodananawo nemurume ane mukadzi wake baba ava inini yes musikana uyu ane vana vatatu kuti zvangu shorei kuti aiwa mwanangu wakakanganisa dai wakati dzikamei wonyatsawo kufunga kuti ko izvi zvikazodai zvikazoshata zvakadai apa ndine vamwe vana 2 vasina vanoti uyu una baba wake dai ndamboti dzikamei pakuzoita mwana apa ndamboramba hangu ndine vana vangu 2 ndichiona kuti zvakamira sei asiwo baba vane udyiri nekuti baba vadai vaiziva kuti havasi kuda kuti vawedzere zuva remwana wiko dai vakaputira havana kuputira nekuti vanga vari prepared vanga vari kutaura kusaputira vanga vari kuziva kuti pane maresults achazobuda saka kuti nhasi vazodaidza mukadzi uyu kuti hanzi nezuva rako ndanzwa mwoyo wangu uchidambuka fani ndarwadziwa fani murume uyu ane utsinye murume aya ane utsinye ari kuonererwa zvake achiti nouyu waari kudanana naye kusouth africa zviri kuita mukadzi wake kuzimbabwe ari kuzviziva dai mwari vakamutongawo nenzira iyoyo nekuti anyatsa kurwadzisa uyu hongu kana anga ari kuitirawo zvokuti aovateke mai guru ari kukanganisa mwana ngaagare pasi anyatso kufunga zvinhu zvaari kuda muupenyu anyatso kuona nzira yake mamiriro yakaita but iye zvino zvatooma nokuti atova nevana 3 asi ndagomboka chaizvo murume uyu ukaona munhu murume akusvika pakudaidza vana kuti zvuu kuratidza kuti akatopinda atori nemwoyo wekukonzeresa maproblems kune musikana uyu kuda musikana uyu anga asingatombo ndo vanhu kuda ine handifunga kuti aimuda because akanga amudza kuti ndine mukadzi akati tiri kutamba nekuti inini ndine mukadzi kumusha kanyaya chokuti mazuva ano neminjolo iri kungoitika ikai vanogona takambodzinzwa nyaya last week dzokuti vanhu vanga vachitotaura kuti tikudanana ende zveshe vanonga vachidanana tinozviona mareino kuti baba vane mwana vane mukadzi kuzimbabwe kana kuti vane mukadzi kuchandoko kana kuti kupi asi vane makore vachidanana namai takakura tichingozviona kana makuti tichikura zveshe nhai anti yavo iri kuchitungwisa asi apa vatova nemakore 10 vachiuya apapa anti takakura tichizviona vanenge vachidanana here kana kuti pane hwana ari kudanana ega ipapapo saka musikana uyu tochiti ndeyanga achidanana ega because kazhinji pane imwe discussion yatakamboita yekuti isusu vakadzi kana tichipinda kazhinji mumarelationship tinopinda nemwoyo wese kukambouya mhofu wakapa kuti varume musafunga kuti kana asangana newe zvinoreva kuti ari kukuda. Varume vanogona kusangana nevanhu vakasiyana siyana vasingasiye mwoyo yavo, whereas vakadzi vakasangana nemunhu vanosangana vachisiya mwoyo wavo. Zvino tikachishora here tikadzokera kuningirana kudhibhete last week tikavashora here vakadzi vaya vaita iyo. Inini ndikutomira ndiri single asi ndinenge ndichingotema iko. Tingachavashora? Tingachavashora here manje izvi wasanga mwana uyu pamwe kuda wanga ari kuti edo ndakaitawo mwana wokutanga ndikasiwa ndikaita mwana wechitochirekedza ndichizvicorrect paasina zvake kunga akaita uchenjeriwo ndipo kuona kuti murume ari kukunza kuti ndine vana vangu. Ende munoona kuti dzimwe dzenguva pamwe anenge akafunga kuti ndine mukadzi wangu sorry
anenge afunga kuti pamwe zvaane vanawo nemukadzi ndochiita wechitu. Masituations ariko ekuti kune vamwe vakadzi vanozvipira zvaukuita wechitu, but haana kunyatsa kusenzesa pfungwa dzake nekunyatsa kumira achinyatsa kutasa situation, assessing situation yake nekuona kwaari kuenda. Akangofunga kuti murume ndamuona. Kutaura chokwadi, I think baba vane musikana vakangodanana zvokudanana chaizvo. Saka akafunga kuti aiwa ndakudiwa, akati chirekedza ndicorrecte situation yangu yandakambokanganisa iya before, kuti ndakamboita umwe mwana uye ndikaita umwe mwana, regai ndichicorrectiwo pamoya anondiroora. Asi anti kana manzwa ndichitanga ndati inini murume akamudza kuti ndine mukadzi wangu kumusha, tiri kungotamba. Aiwa ndandira kunzwa pakutanga kwaendo. Akamudza kuti tiri kungotamba. Saka mwana wedu akaita dzungu. Aiwa akaita dzungu. Asi ndandarwadziwa newedhi kuti zuu. Aiwa randibata bata. Zvokwadi, it wasn't a nice word. Mwana wake ari kuti mwana wake izuu. Andimaona ana baba. Unza mwana pasi pano kumudaidza kuti zuu. Akati anzi inini ndakatowedzerawo muzuu mako. Shuwa dai aiziva kuti ari kudanana nebenzi remunhu rakadaro. Shuwa handifunga kuti aimboswera aripo. Ane munhu amudaidza mwana wake pachake kuti zuu. Rinonzi rinonyenga rinohwarara rinosimudza musoro rawana. Zvamunoona kana muchifadzana mawedzi ese aya haabudi. Kana matsamwidzana ndopaanobuda manje. Handi ndikunamatira kuti mukadzi ari kuZimbabwe dai ngarowo futi munjola ariko. Paanozosvika ipapo ndopaanoona kuti makando asi mari. Muda kuti aite revenge cheating? Anti. Ndarwadziwa. Asapota achida. Anti tikapota tichibvumidza varume kuti hanzi toshora wedu mukadzi, kuti mukadzi nje anenge audzwa, anenge aita mafeelings, anenge apindawo murudo. Munhu kana achinge angori married, gara kwauri married ikoko woita zveumarried. Matiti sapote chishora isusu vanhu vevakadzi ndanzwa zviri right. Kazhinji kacho tinongoshorana tichingoshora kuti uyu mukadzi ibenzi haana kumira musi. Ndabhuika neni inina. Asi kazhinji rushoro rwandinonzwa nderwekungoshora vanhu vevarume, ndoruzhinji rwandinonzwa. Ana bhangu. Aiwa vakadzi tinoshorana. Vakadzi tinoshorana mazuva ano anti munoziva pasocial media. Tinodzorana mumashure kushorana kwokuti unotoshaya kuti iwe mukadzi ari kushora umwe mukadzi erwe. Tinoshorana. Zvakango mwana uyu ndarwadziwa zvangu. Aiwa ndoega ndachida kungotaura anti ndarwadziwa, ndatonzwa unge mwana wangu ukamunina wangu chaiaitwa kudaro. Manga afunga kuti ndakugadzirisa. I think kubatikana kwandaita newedhi kuzoti zuu iro aiwa zvandivhiringidza, asi ameno. I wish her well. Thank you so much for your contribution. Nai Bishop, thanks very much. Ndatenda, have a very good night. Bishop, munongoperera mukuisa Bishop, tina Bishop pakati pedu panapa vanokomenta stereki. Vanoisa mavhesi avo pasubject ari related to zvatinenge tichitaura nesubject. Hamumbofonawo here Bishop mukatipa 2 ne 3. Bishop imbotifoneraiwo mutipawo 2 ne 3. I'm calling back someone ane number inopera na 382. 382, I'm calling you back. Ichi ngachiite chidzidzo nya ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Maswera sai? Kaswera maswera sei andiselina. Aiwa taswera maswerawo. Muri kuiona sei nyaya? Inangwa handingati ndinoshora baba ava vangatauri kuti munhu aita zuu. Of course vakakanganisa kuti vakazvarira munhu anga ane mhuri yake kudhara. But haana right yekuti mukadzi uyu hanzi wakaita zuu. Hazvina kunaka zvavakataura, asi mashoko akanaka. And he must take care of his child. Ngavachengete mwana wavo. Okay. At the same time vanhu kana vakwira mabhazi vachienda kunotsvaga mabasa munhu ngaazive zvakafambira. Ngazive kuti ndakaenda kunotsvaga mari. Kana wada zvepitolo
chiita mujolo uchiziva kuti uri kuzvichengetedza, usaita pamuviri. Ita pamuviri uchiziva kuti munhu wauri kuita naye anoda zvokukuroora kana kuti iwo pachako wakuda mwana. Noti kuita mwana uchiti kwai nokuti ndigoroorwa. Asi chashandeko zvino, iko zvino hazvishandisi kuti vana vanga akasiya kumusha ivavo plus waakazozvara vari kutambura mai havachakwanisi kushandira vana. Chokwadi vakada vakakudza mujolo. Because paitwa mwana wechitatu kapa munhu unotombosiya kabasa. Kuita mimba nokuzozvara mwana dzitori 2 years kana kuti gore nehafu dzakatozara munhu usinganyatsoshanda zvakanaka. Zvinoreva kuti vamwe vana vaviri vakusafa. Vana vari kumusha vakutosafa. Apa baba vanenge vachiyedzera kuti zuu vane imwe mhuri yavo yavari kuchengeta. Saka hazvimbobudi. Munhu kana wada kutsvaga basa, fambira chimwe, uyeuke nhamo yawakasiya kumba. Usangofunga zvokufadza nyama yako. Ndozvega zvandoda kutaura hangu handisele. Chimwe chinhu chiri kuuya mumaindi mangu tichitaura kudai izi. Baba ava vakadaro trying to kutiza responsibility yekubhadhara maintenance wemwana wavo chete. Kuti tanga ana baba vekutanga ava ngawatanga wabhadharawo maintenance ini ndozobhadharawo. Kuda kuti ngotiza responsibility. Izvozvo hazvishandi. Iye ngaachengete mwana wake. Zvevana baba vamwe vakaitwa nemukadzi uyu hazvinei naye. Vanoziva sei kuti vari kutaurirana sei kana kuti vana baba vacho vakamirawo sei kwavari. Mata hazvizive here. Handiti mukufadzana imomo unenge uchitaura kuti hapana kana chavari kuunza. Ndizvozvo chaizvo, but nyangwe zvakadaroka ngaachengete mwana wake, ngaaendese iyoyo shoma iyoyo yekumendena mwana wake ngaiende. Kwete kuti kwai zvezura akawana aripo ngaasiyane naro. Ngaaite nezvewake, ngaafunge wake kuti anoda kudya nokupfeka. Ndinodavira kuti vari kubatsirikana vachiteerera varimo. Because nyaya ndeyavo vari tu. Thank you so much for your contribution. Andiselina maita basi. Tatenda. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Hello? Thank you so much for your contribution. Hello, auntie? Hello? Hello, auntie Sandina. Yevo, mama kumboteerera imwe live kakuseru. Contribution kangu. Ava baba pavaita mujolo vaitire iyeke kana vanga vasingade mwana. Vaifana kugara vakapreventa kuti vasaite mwana. Zvekuti anga ane zuu o haana zuu zvanga zvisinei navo. But ivo kana vainge vari pakufara vaifana kugara vapreventa kuti vameke sure kuti hapana chinoitika. Ivo variwo semurume asiri kuda mwana. But here is my problem, my nini. Chinoitika chinonetsa pakunakedzana kwevanhu vavirika. Ndechekuti iwewe uri on the receiving end. Mafungira anguwo. Madecide kuita kuwadzana zvakadaro. Iwewe uri on the receiving end. Unoziva kuti ndiwo uchasunda bhara. Inini I think ndiwo unofanirwa kunge uchizvidzivirira, uchizviprotecta. Putting in mind kuti ndine vamwe vana 2 futi. Vasina ari kuchengeta, vari kutochengetwa namai neni nemari yandiri kushanda. Ndikafunga kuti zvinoka ndiri kushanda ikoko ndogoita wechitatu futi. I think inini semunhu wemukadzi ndini ndinofanirwa kunge ndichizviprotecta more. Selina anofana ake unga aizviprotectawo, but mukudanana vanhu vanopesera pamwe vakusimbisana. Iye pamwe murume yanga akutomudza kuti ndinokudawo, zvisisiri zvemujolo chete. Panogona kunge papatone kuti uyo anga akutoona kunge pane possibility yekuti anogona kuita mudzimai wake. Munomboziva kuti mukati meupenyu hwatinorarama vazhinji havamboudzwa kunzi ndinokuda unless pari panguva yacho iya ndo panotaurwa kunzi ndinokuda. Do you know that?
Ndozviziva anti, but still kana iwewe semurume kana watodecide upinda zvakadaro, it means zviri kuda kuti watopikira kuti whatever zvichabuda musarudzo uri kuzvida. Asi anti handisi kuti mukadzi akanhingirikira, asi kana waudzwawo kunzi ndine mukadzi wangu tiri kungotamba, zvinotaurika. Asi kana iwe uchipindawo yeke zvinoreva kuti mwana unoda, because uri kupinda imomo uri kuti uri kuisira mubhini here. ameno ndiri kukunzwai. Yes, if you have decided to enter watopinda zvakadaro zvikureva kuti ukugashira zvichabuda musarudzo yacho. Kana usingazvide unogara waregedzwa kuti pasatomboitike matalks akadaro. Saka murimi maudzwa kunzi ndine mukadzi wangu tiri kungotamba, munongo imimi ndimunoziva kuti munotakura 9 months. Ine atondudza kuti tiri kungotamba, ndinobva ndatogona ongoramba kuti ainini handiite zvekutamba nchidaro. But kana vanga vawirirana kuti vanoda kufadzana, iwo kana uchiziva kuti nemukadzi wako uchigara waita zvekuti mukadzi wako zvisazombosvika kunzeve kwake, usasiye evidence. Okay, I hear you. Ndo mafungiro enyu. Yes. Thank you so much for your contribution. All right, auntie. Take care. Look after that baby well. Thank you. All right. All right. Mafungiro avo. Rega nditore mama calls. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadii maswera sei kwamuri ikoko? Tiripo makadiwo. Ini ndoda kupa contribution yangu, and ndoda kutanga na auntie vedu first sister ukoma. Ini nandibhurani na kola baba, because as a woman it's our responsibility kuziva kuti zvoni wakaprotecta, especially auntie ava. She's not a young lady, she's a mother of 2. Already yes. She knows kuti zvoni ndikasangana nemurume ndichaita mwana, ende kana waudzwa kunzi tiri kutamba, you should know kuti mutambo, they shouldn't, nothing is permanent, tiri kutamba. Ende ivo kuita kwavakaita nhumbu vaida overtake someone and it didn't work. If it had worked, we wouldn't be here. So already she made a mistake. Nekuti vakanzi tiri kutamba, and I hope kuti as women we learn to respect ourselves, because kutamba it's not permanent. Because it's either you want to play or you don't want to play. Kana watu uda kutamba chizoti kwenda kumutambo uri kudzokera kumba mutambo mutambo. Okay. I feel sorry for her because she thought this was going to be something permanent, but vakagara vaudzwa kudara. Ende kuna baba mkuru vedu, mwana hazvina basa kuti mukadzi uyu ane vamwe vana hahana. Because mwana ndewako, chengeta mwana wako, whether mari yauchabvisa maintenance yochengeta vamwe vana or not, but iwewe chengeta mwana wako nekuti mwana wako aripo. You cannot say kuti vamwe vana havasi kuchengeta vana vako. Uyu mwana wako, you are a father, take responsibility of your own child. Nekuti mwana uyu haazoti akati makaregere kundichengeta, I don't think kuti baba vanokwanisa kuvhura muromo vachaura mwana uyu nekuti mai vako vanga vane vamwe vana. Hazvitaurike. He should stop making excuses and take care of his own child. You know, vakaenda kunotamba kukava nema-consequences. You know, he needs to take ownership and take care of his child. And kuna ndodzokera kuna auntie. Contraceptive is a woman's responsibility. I know toda zvedu kuzoti varume iye akaregere kushandisa condom, but iwewe as a woman, especially a single woman, and this is not the first man that she had been with anyway. Use protection. Use protection as a woman. No kuti zvoni pandiri kuenda apa, there are going to be consequences. Atidi kunda kuzonyebera kublema varume, even mukadzi wari mumba. Contraceptive is your responsibility. Ndiwe unoziya kuti zvoni takachengeteka here. Because murume ari mumba chaiye anoramba mwana, makaroorana makachata, anokudza kuti I wasn't ready, I didn't want another child. What about iwe uri kunze? Irresponsibility yavo. And besides even kuita nhumbu, vakambofunga here kuti vachaita chirwere apo vane vamwe vana kudhara. What if vakapuwa chiri chirwere asiri mwana? True.
True. That's all I want to say, Auntie. Thank you. Thank you so much. Thank you so much for your contribution. Kufungawo kwa anti uko. Ndo mafungira awa. Ndinokuchingamidzai. Mafungira awa. I'm trying to call back vanga vachikola. Shumbares bells. Mukadzi akabvuma akati ndakaudzwa kuti tiri kutamba, but ndaingofungawo kuti aitongofungawo kuti achapinda mubandhi. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Hello, Auntie Selina, ndapinda pachirongwa. Mapinda kuti pi chaiko. Thank you. Welcome to the program. Takadakai. Inini ndoda kungokontribute kuti ini ndoshora vanhu vese avari tu. Okay. Vese vari tu, hapana wandinoti uyu. Baba vakanyanya kutadza pakutaura kuti vana ma-human beings havana mhosva kuti vataurire vana kuti hanzi nai izuu vachitaura vamwe vana kudai. It's not nice. Zvokwadi. Very nice. Touya pane mudzimai uyu. Vedu we vakadzika. Hatizivi kuti tingaudzane sei, tingakomekedzane sei. Kuti shuwa munhu anokudza kuti ndine mukadzi, iwe wotopinda uchiti hanzi ndandichida kunoita wechitu, uchifuvisa mbi yako. Inini papapo panondinetsa ini. Kunyange dei ndatambura ndaita musingo wake anotambura zvokuita sei, kuva desperate kuita sei. Yeika imbosiyanaiwo nemamarriages evanhu. Vanhu vambofarawo mudzimba dzavomo. Kune varume wani masingles. Varume masingle vacho variko. Handiti last week pakauya musikana uya achichema kuti vakomana vacho vari single tiri kutorerwa nevakadzi vevanhu. Kunyange dei saka tichasvika kupi tichingopfidzisana kuti hanzi vakadzi vevanhu vatitorera masingle, isusu masingle takuendawo kuvarume vevanhu tichinopfuvisawo michato yevanhu. Patikaona zvinozoitika iye zvinezvi aane vana vatatu, umwe noumwe baba vake vakunetsana. Izvino vakutorondana tsimba manje. Ichengeta mwana, murume anofanira kuchengeta mwana wake, but tichiona zvaakuitika manje. Mwana haana chaapara. Mwana angozvarwa haana chaapara, anoda kuchengetwa, asi yatova nhamo futi. Iye zvino yaamisoro mitatu. Like vamwe vambotaura earlier on makolas vaitaura kuti wakauya kwavakauya uchiyambuka uchiuya kubasa, ko wadi kumboita kuconcentrata nezvebasa, kuchengete vana vawakasiya, oedha futi. Aipapapo inini handipanzwisisi ini papo. Iye zvino mukada kutarisa vacho variko kumusha ikoko, kana vakasiyiwa naamai vedu weka, muzoti madzimai vari busy kuwacha, kuenda mumaraini kunowacha, vachiwacha kuti awane $2 yokuti achengete tuwana tuna mai vakati vari kuenda out kunoshanda. Saka chindudzai kuti zvinoshanda chirudzi. Tichitotaura ipapapa anti munoziva kuti nyaya iyi yandifungisei. Pane nyaya yatakambodiscussa pano palive yagogo vakauya vachiti mwana wangu akaenda Joni kunoshanda akandisiyira vana 2. Okay, akanga afirwa nevana nemurume, saka vana vaisarwadza gogo. Asi Joni ikoko paChristmas kwakunovaigira mumwe mwana futi wakuti vachengete. Iri similar. Saka it looks like inenge trend yekuti kana vanhu vaenda vasiyira ana mai kumuchoko, inenge ya license yekuti vanoita vamwe vana futi. Ndozvandinenge ndakutoona ini. Ngatitorewo just kungotorawo responsible nelife dzedu dzatiri kurarama. Izvozvo chete izvozvo. Unopinda mukadzi uya akapinda murelationship akaudzwa point blank nemurume. Ndine mukadzi, ndine vana. Asi yauramba achichovha kuti hanzi nai ndaifunga kuti ndichangonoita wechitu. Kuudzwa kwawatoitwa ka. Ari kutokuudza kuti kana uchida buda, kana wabayiwa buda. That's the way, because dai angaida kumurora aimudza kuti ndoda kuita mukadzi wechitu. Ende dai asina kundikonfirmera kuti ndozvaakaudzwa ka. Unenge uchingoti pamwe murume uyu ari kucreate. Desperation imwe yacho iri kuitika soka. Handizivi kuti I don't know.
I just don't know. Kode muchingo ingopedzera ena zvinhu zvinyu kumijolo kana kuri kokuti waita chishoka ita chisho chenge musaidze vana vedu because vana ka chinhu chinonzi mwana chinorwadza endi kuzomona mwana yeye achitambura vana vachaendi kuzvikoro vedu wetarise munhu zvakaita kumusha vana kana ma-street kids vamwe vacho vanotori nana mai asanokudza kuti hakusi kugarika kumba kwacho zvakanaka hapana mwana chaari kuwana but munomba muchingotutudza nakirwai zvenyu patidzivirira naye murumewo dzivirira pfeka chekupfeka iwe mukadzi make sure kuti chapfekwa chekupfekwa kana indai madhepo here whatever ingozvidzivirira kuti no it's a no chiita zvako zvokuda kunakirwa zvako but musaite vana pavasingafanirwe kunge vachinhingirikini vachiexista because zvinokanganisa life dzevana future mwana iye mukada kuzotarisa future yake dei kuri kwokuti taizorarama inorwadza zvokwadi handimaona zvokwadi saka inini hangu ndinongopedza kuti vakadzi nevarume ngatitorei responsibility yezvinhu zvatiri kuita hazvisi right magemu acho iwaya ekuti panozobuda mwana hana kunaka kana mafunga gemu itai zvegemu musaite mwana musabike mwana ipapapo hazvisi right ndo zvangu ndongoda hangu kucontributa antiserina maita basa. Thank you so much Linda ndati vaisagara vese. Thank you so much auntie for your contribution. Thank you so much. Thank you. Bye. Ndofunga tambokurukura tikanzwa zvakangowanda pamusoro pazvo. Pane imwe call iri kuda kutopinda ndandaula kutoita wind off necontribution yatanzwa. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini? Makasimba iri tiri. Tinofara. Muri sei hanzvadzi? Nenyaya dzinotaurwa nyaya dzinosekesa nyaya dzinofadza but nyaya dzinosirisa kuna vanonzwisisa stereki. Sure, dzinosiririsa chaizvo. Nekuti munoona tete tikaverenga bhaibheri zvakanaka handitika pamusoro penyaya iri kutaurwa. Tikada kutanga kutaura nyaya dzekutaurwa inyaya dzemumba handiti dzanyaya dzevanano idzi handiti. Ndizvozvo. Ukaverenga kuna Vakorinde 7 ndakaona zvakakodzera kuti murume ave nemukadzi mumwe chete mukadzi ave nemurume mumwe chete handiti. But problem yaitika vanhu especially mukatarisa vanhu vakakurosa bhodha rekubva kumusha handimopanzwisisa pane umwe mweya kana titi idhimoni kana kuti mweya wenyika unopinda munoona mweya wekushaya matyira munoona ndo mweya wakubata wakubata vanhu vazhinji handitika apa bishop muri kutaura zvamuri kutoona currently handiti maona manje ka ndosaka makuona kuti vana vakabva kumusha nekuti mukatarisa tete nguva yamakakura imimi handiti zvinhu zvaishura kunzwa kuti munhukadzi anomwa doro zvokwadi handitika zvaitoshura handitika but mukatarisa iye zvinezvi munhu akangokurosa bhodha ipinda muSouth Africa mufaro wavo muno muSouth Africa wave kunzi unofanira kudzidza kuti kunomwa chimwiwa doro hanzi rakachipa handitika wobva wapinda nemaslogani ariko aye kunzi hanzi vana abhero vakapusa saka idyai mari dzana abhero handiti toverenga bhaibheri rinotaura richiti hanzi kushaya zivo kwakafanana nekufa zvokwadi handitika wotarisa bhaibheri rimwe chetezvo rinotaura richiti chii hanzi mwiri wemunhu itemberi yani yajehovha handiti wapimbwa nemunhu handitika akuudza shoko rekuti ini ndine mudzimai wangu handiti which means that person is committed to someone ndizvozvo handiti in other way kuudzwa munoona kuti pane rimwe shoko rekuti munhu akabatwa nemweya wasatani handitika akataura chimwe chinhu handitika iwo kana uri munhu anonzwisisa zvakanaka ukanzwa munhu achikudza ndine mukadzi wangu ka mwari atokudza kutoti iwe pane umwe munhu ari committed apa iwo hautokwani papi ipapo munoona tete bhutsu inokwana gumbo rimwe chete haikwani kupinda bhutsu ngani makumbo mairi bhutsu imwe chete handiti mazvoona handitika asi iwe uda kumanikidza kuti mubhutsu yakapfekwa nemumwe ka iwe uda kuisa tsoka yako mupi imomo mubhutsu 1 imomo on top of akuudza munoziva kuti vanhu vese toti vane madhimoni echihura tete ndoanza kuparidza ndikati munoona madhimoni echihura akasangana zvaanoita usati
musati audzana kuti ndokuda kungotarisa maziso kudai so handitika dhimoni anenge atodanana kudhara munozara kuita zvamunoitaka kwakutokozadzisa anenge atopedza apedza basa bishop dzokorodzai futi pamataura apa tangai futi zvamataura dzokorodzai ndati munoona madhimoni echihure zvaanoita handiti mukasangana vanhu vese ane madhimoni echihure riri kumurume riri kumukadzi handitika muchitarisana maziso kudai handiti anopfimbana ega zvekuti munosara kuzoita zvese zvamakuita izvo handitika madhimoni atoita sei atoshanda basa apedza handiri maona so dhimoni ira ndio rinokudza manje rako kukondera kuzoti chamwari uri kuona kuti chi uyu munhu ukamuitira mwana kawamugona handitika but wakanga kuti munhu akambokudza kuti am committed to someone idhimoni rinenge richitaura kuti ukamuitira mwana watomugona tete vana vari kurohwa nemweya wemunyika usingaiti unotorwadza unonzwisa tsitsi munoza ndaiseka pachitaurwa mapurogiramu dzenza maitaura zvichinzi kutodanana nemurume wemunhu kunoita uri kunyadzisani munoza kuti hakuna chinhu chinonyadzisa tete kuti uri munhu wemukadzi mwiri wemunhu itemberi yajehovha handiti ko iwe unosunungukirwa sei kana uchikwanisa kubvisa pendi kune varume vanokwanisa kuita 6 kune murume wausingazive kuti anobva munhu uye mukadamubvunza kuti murume wacho anobvepo kumusha kwake ndekupi une hama yake yaunoziva haana kana wani munoona you are right ende ukatarisa kuti even alright ngatibvisei bhaibheri tirise pasaidi handiti tiende kutsika dzedu dzeunhu nemagariro handitika vakuru vaidzisa kuti hausangani nemunhurume usati waziva kwaanobva zvichiriko here izvozvo bishop tete munoona kuti bhodha iri rakaiswa apa pakairi ratiparira tete asi vanhu ava tete ngatirege kuda kuwanzana kana kuti tivatsvetere kana zvotaura vanhu kuti hanzi murume azonge ari wrong chengeta mwana wako mukadzi azonge tete munoziva ndesaka uchiti ukaverenga kuna Deuteronomy handitika Exodus 20 handiti ukaverenga ndara ichiti ndiri Mwari ane godo handitika ndinorova vana nekuda kwezvitadzo zvamadziteteguru ani avo handiti kubva kurudzi rwekutanga kusvika kune rwekupedzesera munonzwisisa handitika ndiri Mwari ane godo handitika handiri mukuzwisisa handitika Mwari pane chinhu chese chinokiretwa in a sin way handitika Mwari hatidi kuwandirana kana kuudzana tanzi chitinoda kuparidzana zvekubhabhadzirana kana kuti asi handitika zvinhu zvavakaita teteka handi vanonzi mazvokuda mavanga enyora muri kunzwa izvezvi oneka vakupanisha mwana nekuda kwezvitadzo zvani zvavo vari 2 upombwe hwakaita vari vangani kubatwa nemweya wana Jezebel munoona kuti vanhu havachaziva zvavakafambira handitika vakubatwa nedhimoni rariya munoona ende iyo vanhurume munoziva kuti vanhurume ndironyatsa kusha tiri kubatwa nemweya wei hamunoziva kuti hakuna chinhu chinoshamisira nezvo social media tete mukada kuabvunza ipapo vakasangana pasocial media mumwe asenda piki ende vakadzi mazuva ano vakutora magadziko ka ndovavanotora vachiisa kufacebook handitika advertise handiti so nhasi pabuda nyaya dzakadai tocheme chiitete vari kuadvertisa vega tete alright munoona ndogara ndichiudza vanhu munoona social media tete yamunoona iyi imwe world inozviraramira munonzwisisa handitika ine zvainoda zvainodya zuva nezuva munonzwisisa zvekuti ukasazvinzwisisa paunobata foni yako uchienda pafacebook uchienda patiktok uchienda pai handiti munonzwisisa handika unodzimara wakutora kana picture wakashama kuti zvigodivasangana baba vabva vakudza kuti ndakudai amaika runako rwenyu haruiti asi kumba ndine mudzimai wangu handiti yobva wati mai vari kumba havana basa asi Mwari ari kumusoro kudenga hapenge munosaka muchizwa kuti zvinonzi ndiMwari asingakangani ndiMwari asingarari munonzwisisa nekuti certain time yauri kudisturba marriage yemumwe munhu munonzwisisa tete handitika ndiri kuzviwa munoziva kuti kupfugama uchinamata handitika hakuna power than muromo waunongotaura tete uri pokuti asi baba ava vanonditadzirei ndakavatadzirei kana asi mai ava ndakavatadzire to this extent munonzwisisa handitika Mwari anonzi
anotora muromo waunotaura wakarevesa. Munonzwisisa handitika? Power of the tongue. That word raunotaura rere yaMwari handitika rinokesa umwe munhu ari kuita zvinhu zvisizvo in your life. True. Power of the tongue. Munonzwisisa? Akakanaka. Mwari munoziva kuti Mwari apenge vanhu ava chinhu chandokwanisa kuvaudza tete ndechekuti ngavatye Mwari, vatye miri yavo. Munoziva kuti tete kunzi hanzi munhu unofanira kuzvirespekta kana kunzi usati hanzi ndinotya kana kuti ndiri kutya kuti anti vanozondiona kana ndiri kutya kuti murume wangu anozondiona kuti ndahura. Aiwa batwa nemweya wekuti ndinorespekta body yangu. Munoona kuti ukaona munhu asina nyadzi handitika, he or she they don't respect themselves. Ndo chinhu chandanga kuona even munhu yakatomutarisa ndinoona kuti hapana respect apaita sei. Hapana. Because mai vakakwana tete, mai vakakwana. Why don't you learn mistakes? Une vana two handitika, une vana two different fathers handiti, then unoita mumwe wechi3 different fathers handiti. Munoona haudzidze here zvimwe zvinhu zvinoda kunamata tete, kunamata kuramba. Munoza kuramba chinhu handitika. Munoziva ndogara nchiudza vanhu kuti unononamatirwa ugopiwa muteuro ugoenda kune mapostori ugoenda kumapastors ugodzwa zvipi nezvipi. Munoziva tete handitika, munamato unolidwa nechinhu chinonzi practical handiti. Kuudza kuti Mwari ndaneta nekuzvariswa nevarume vana vakadzi vavo handiti. So panouya munhu anokuudza ndiri mukadzi handiti, if adomudza kuti iyo dhimoni putseke suka ibva panapo handiti. Okay. Hakuna munhu anomboitwa chinhu asingadi tete manzwa. Kana vanhu vese vari kutaura kuti hanzi murume ngaite responsibility nemwana wake, ko iye aizo bosi kwalabvunza murume agona kokuzana handizviziya ina akangondidzo ndakabayiwa. Wow. Muchati kwakutopusa ka. Kwakutopusa. Tete vanhu ngavatye Mwari. Zvokwadi ndinobvumirana nemi bishop. Saka kuri kuvapa advice vanhu tu ava bishop, mungavape advice yekuti chi? Advice iripo tete kuti vanhu havasunungurwa, haidi kuwanza kana kuita sei. Vanhu vatadza handitika. Chitadzo kana chichinge chaitwa handitika, munonzwisisa handiti, hachisi chinhu chekuvanda. Ndesa munoziva kuti tete vanhu ava vaita zvinhu muchiwande handitika, asi Mwari avaburisa pachena kuti nyange muita zvinhu zvakawandika nenzira ipi handitika. Zvinobuda tete. Kwangu hakuna chinhu chinoita sei chinowanzika handiti. Ndesaka muchiona tete kuti chinhu chese chakagara chanzi naMwari machiita muna Adamu naEvha wakaita chitadzo wakawanda. God wasn't there handitika. Munozwisisa handiti. Kusvika Mwari akapa judgment yekuti hei vanhu zvinhu zvamaita izvi kaizvi iwewe uchaita pamiri handitika. Judgment haina kumbobvira yambomira kana makore. Munonzwisisa handitika. Yakangotaurwa once waita chitadzo ichocho handitika. Ndesaka muchiona kuti tete vanhu tikaroorana mumba tinoita zvinhu zvedu private handitika. Asi zvazara manje munhu wese anongozviona kuti waiona yakaitwa naJamani ava tarisa kune mukadzi wacho zviri pachena. Munonzwisisa tete. Zvangoonekwa nemunhu wese zvamaita makawanda zviya zvadini. Zvamaita makawanda zvamanifesta zvakubuda pachena manje. Mai vakutosunda bhara. Handiti mazviona. Ndesaka pachibva pazonzi paipai tete handitika. Nyange munhu wese chinji nyange wakabarirwa muchechi ipi handitika, kana kuti wakabarirwa kupi, unofana kuzosunungurwa kuti uzonzi wava mwana wani waKristu handitika. Ndesaka izonzi munhu ngaabhabhatidzwe handiti. Nyange mai nababa muri mufundisi muri vatsvene chaiwo handiti, asi chamunozvara chinofana kuchenurwa. Ndizvozvo ande mabanzwisisa. So vanhu vaviri ava chitadzo chavakaitaka ngavachitobuda pachena. Munonzwisisa tete. Wokumbira ruregerero kuna Mwari avaregerere nechavazvarwa kuti chiregererwe, nekuti vakasadaro teteka onaika ijudgment yatotongwa naMwari iri toda kuti iye Mwari nenyasha dzake handitika avanunura avasunungure, nekuti vakaramba wakawanda ka wani mwana uyu responsibility inofanira kunge ichidiwa namai nababa achakura asina handiti. Matokesa mwana nekuda kwezvivi zvani zvenyu abereki handiti mazviona handitika. So kusunungura mwana wenyu kuti mwaere mwana wenyu aine hunhu hunoda mai nababa, aine
kukomberedzwa kunoda mai nababa ka vairi motoreurura ende matoreurura mabuda pachena kuti vedu ndo zvatakadini zvatakaita handitika mai guru kana vachigamuchira kuti bambo ndo yavapindana nayo handitika mwana osunungurwa oziwana nemhuri mwana orerwa zvakanaka achiwana maresponsibility amai nababa achiendeswa kuchikoro zvinoda vamwe vakasaramba vakadaro ayo vanongofira muzvivi. Wow. Atiri kuvawo ndekuti jeka chakataura kati wedi mwiri wemunhu itemberi yaJehovha. Unoshaya here matyire kungoti wawasa munoona tete muno muSouth Africa tiri kurwadziwa kana imi mukurwadziwa zvatakuona munotatika hazvichaiti. Asi muri kuzviona imi mabhishopu muripo makangotarisa zvinhu zvichiitika chete tete munozati izvo zvimukatarisa mucomment section handisi paFacebook handitika panogona kutoona mumwe atori nedhimoni ritomudza kuti anopenga munana bandarwa chinhu chakanaka vanhu vakuti ndezvekupenga vatoripo imo mucomment section uku zveshuwo vakutotaura kuti ndezvekudini ndezvekupenga handiti asi medzisiri yacho ka ndezvekupenga ka ndiye akazochema. Wow. Nekuti mukatarisa tiye zvinoteeteka vanhu vakuda ivhangeri rekuda kuudzwa kunzi itai mari handitika muchaita motikari aiwa kotogoudzana vhangeri rekuparidzirana kuti muchaita motikari tichiri kutadza here zvakadai zviri kubuda pachena maresauti anonyadzisa zvakadai pakaipa bishop pakaipa totanga toda kuudza kuti tendeuka watendeuka mwari ozokupa maropafadzo. Saka apa murume wodii apa wodii murume tete murume ngaabude pachena vese nemukadzi kuna vanhu vakatadzira murunzwisisa handitika vokumbirira mwari ruregerero handitika baba vochena iye murume rudziko murume asinganyari tete munoziva kuti chinonzi baba handisika responsibility handiti munonzwisisa once you don't take your responsibility on your family you are not a father. Saka muri kuti murume abude pachena onoudza mukadzi wake kuti ndakange ndichitamba hangu naSerina pakazobuda mwana. Ndakatadza ndane mwana amai tofanira kutochengeta mwana iyeye. Panomira zvakanaka ipapa. Naitete. Munoona kana taakutaura zveshoko raMwari handitika even kana tikada kutora zvechiwaji chinyakare chedu handitika tisingaisa shoko raMwari alright vanhu vanozoti vakupenga nebhaibheri ngatitore unhu netsika nemagariro handitika. Hold on bishop hanzi vapinda sei bishop vasiri paFacebook wedu wekugara wanzwisisa munhu ka zvinhu zvakanaka vari kuti havasi paFacebook at the moment because vari kutaura pafoni havasi kuona macomment inga vabva enderera mberi vakati I bet mucomment sections muri kunzi vanopenga ngatitange itanzwisisa zvinhu you can go ahead bishop. Munoona teteka tisingataure nyaya yebhaibheri tichitaura nyaya yeunhu yetsika nemagariro handitika ndio zvinotiumbiridza isusu vanhu handitika taitaurwa zvino kunonzi mumusha kana mukakanganiswa kana kuti vanhu mukatadzirana handi munonzwisisa tete handitika although muchitanga kutuma nhume dzinoenda kutaura ashamari ndatumwa naningi inini ndinisavira wake ari pane zvavo zvandakakukanganisira zvayandiregererewo handitika asi munozodiwa mese muchionekwa uyo uripo apa uyo aripo achitaura kuti awedu weshamwari ndakaita sei ndakakutadzira. Saka muri kuti murume ngatume nhume kuna mai kuZimbabwe. Naitete apa munoona kuti chii here kana ivo vachida kuramba vari muzvivi handitika ngavarambe vakaviga handiti ndizvo then mwana wavo wasafa nechivi chavo. The honest truth is kuramba vakaviga ka kutuma nhume kuti inotaura ka kuti wapotera zvinokauma nekukula down things pane kuti zvizodiscoverwa hondo inobuda pakudiscover chinhu chausina kuudzwa chechitadzo chinorwadza. Exactly. Nekuti munoona kuti chitete
ukada kutarisa kuti ezvinezvi one chakuita kuti murume atize kutora responsibility yemwana handitika inyaya kuti inini ndiri kutambira 2000 handiti kwaku kuna maisenzeni vanoda 1.5 handiti ini ndichabhadhara rendi 100 rand ndichada chikafu netransfer chekuenda kubasa mhete dzangu ini hatichaita sei hatichabalansi ndozviri kutizwa chete ipapo ndozviri kutizwa handiti maona handiti maona asi kana tichinge tataura chitadzo chatakaita chachenurwa handitika kana mai vari kumba vanosika munoona kuti unogumbuka waudzwa chinhu nemunhu ari kukumbira regerero handitika asi une 99% yekugamuchira zvinhu zvavaita sei zvavaudzwa unozwisisa pane chinhu chekuti unozodiscover later kuti munhu uyu so nguva yese aindichita achindinyepera zvokwadi handitika ndoba kuzonzi wanzi mwana anozonzi anzi ada kuonekwa mumusha mai obva ati hapana handina mwana anouya kunogara pano andakasvika asipo ipapo pekupotera apa nekunotuma nhume kuti vanotaurira mukadzi wacho I do agree with you that should be done ende zvamataura zvekuti kuda kuvhara ma1 kuti ari kutambira 2000 kumusha kwaendeswa 1.5 asara ne5 iye yakuda kutanga kukurunga kubhadhara rendi nezvese apa ndo zvaari kuda kutiza chete metse hadzichabuda hadzisi kubhalansa saka mati iwo sisi wangu ngavadzidzi munoona chiitete pane chinhu wani chisingazive vakadzi chinhu chimwe chete chavasingazive ende chavanorasika tiudzei bishop munoona tete varume vazhinji nyange achimwa doro handitika asi iye unomunzwa achiti handikugara nemukadzi anomwa doro handiti ko vanodi kuzvibvunza kuti ko wai varume vachizotaura zvoti handikugara nemunhu anomwa doro iwo kana doro racho richiita sei richinaka kandirongomwiwa kane munhu wese that's a fact ende zvimwe zvinhu zvinoitika kuvakadzi tete handitika vakadzi vane dambudziko raya rekuti vakadanana nemurume ndo vanotanga kufumura hapwa dzavo muri kuzva murume obva atoziva kuti idzi hapwa idzi dzinonhuwa idzi handiri maona nekuti unonzwa mukadzi achitokuudza kutoti asamariri handinzwaro handiti nyange baba vangu ambofunga zoti tigari nditori mukadzi wechituka nezvavaitaura ukazvifunga vaudazati apa hazvibude zveshuwa haiwa zveshuwa saka bishop ndirega ndingokutendai nekuuya kuzoita chip in inini zvandichaitaka tadhiskasa vachaonawo program asi ndichatsinhirisa kuti vazvichenure kuti baba vaone kuchengeta mwana wavo uye kuti baba vatume nhume vapotere vanoudza mudzimai wavo kuti kune mhosva yandakapara kuno kune nyaka achambopengereka mukadzi asi kana nhumwe yatumwa zvinoreruka handizvo tete aiwa tinotenda asi parizirai vana kuti ngavatye Mwari mabasa abatwa muno muSouth Africa tete aya akaoma teteka unonzwa tsitsi zveshuwa aiwa tinoramba tichirovedzera mukurovedzera ezvi muvanhu vanga vachiteerera bishop ndinodavira kuti pane 1 atopika kana paine 1 akaudzwa kunzi ndine mudzimai wangu tiri kutamba atopika kuti chitori chidzidzo chekuti anogona kupindanawo nezvakadaro regai ndikutendei bishop nekuuya kwamaita pachironga. It was very nice speaking to put the voice pa comment section pa comment section apa. Thank you so much and a very good night to you. Tatenda nemiwo tatenda. Well, I think tinongochipedzisa na bishop kwataurwa zvakawanda stereki zvakwavari kufuga kana kuwarira kupika macomments ese ataurwa akanaka votora voshandisa akashata
wosudurutsa pasaidi. Asi zvataurwa naBishop ndozvandicha encourage kuti ngaanopotera murume uyu azivise mukadzi wake nyaya isati yaputika, nekuti nyaya inopoterwa ichitaurwa achisvika akazvininipisa kuti ndakakuresvera inotambirika zvineka unyoro. Nyaya yekunzwa nemakuhwa uchizoita wekubvunza inopa BP forogonya yemunhu kuti ikwire. Ndinodavira kuti pazvirongo zvese zvatiri kuita someone is picking up something out of it. Dzimwe nyaya dzinoita unge dambe. Vamwe havazi comfortable kuuya kuzochaya nyaya dzavo palive. Saka tinotoita dzekunareta in the hope yekuti zvichanhikirikira. Let me take this one last caller aramba achifona direct. Ndinokuchingamidzai pachirongwa yabva yakata. In the hope yekuti zvinodzidzisa someone. Kune sei nyatinayo yekuchishona kunzi panorayirwa mwana wamambo iwe teerera. Panorayirwa vamwe pamusoro penyaya dzevamwe iwe teerera kana uine nzeve dzekunzwa. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Hello? Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Maswera sei? Taswera baba makadini? Tiri nani, ndoda kucontributa muchirongwa chenyu. Muda kucontributa, pinda henyu makasununguka baba. Tinotenda kana tichinzwana baba vachiuya kudai. Changu chete kurayira madzimai. Madzimai. Vasikana iyi hakungorayira hangu kuti kune zvavasingazivi. Titaurirei baba. Kana usati wafunga zvekuita vana, zviri nani ugare wakabaya zvinonzi majekiseni awo prevention. Ana depo ivavava. Ugare wakapreventa. Nekuti ukareka kupreventa uchizvitaurira kuti hai pandinotanga relationship tichashandisa makondomu kana kuti tichadzivirira whatever zvatichashandisa. Relationship haishande kudaro. Munhu ari safe kurelationship murume chete anoenda kunotenga vaye vanotengesa. Nekuti everyday paanenge achinotenga anenge achitenga munhu ari different. Saka zvinomupa kuti everyday paanosangana nemunhukadzi anoprotect. Ndizvozvo. But parelationship maizva zvinoita ka vanhu vanoprotecta madays ekutanga. Zvichienda uko vanhu vanotanga kuita ka sort of trust nekakurelaxa tease. Zvokwadi. Ndo panokanganisika zvinhu zvese manje ipapa. Even munhu akataurirwa kunzi ndine mukadzi vana vangamushora hawo sisa avo vakaita mwana wechi3. But anenge asingazive, iye anenge achizvitaura kuti relationship nyowani handiri kutanga iyi ndichakwanisa kuti tiprotect. But the moment mapinda mubedroom zvinogona kutoshaya basa. Zvachose baba. Saka kumadzimai ngatiyedzei kuti tishandisa iyo majekiseni madepo iwayaya. Majekiseni aya. Nekuti ukazvitaura kuti ndichaprotecta musi wandichaita sex yacho iyo. Zvogona kutoshaya basa chaizvo. Kutoshaya basa. Zvachose. Unozoerevana wane mwana. Zvachose. Ipapo munhu anenge akutaura chokwadi kuti nini ndine mukadzi umba. Zvokwadi. Saka hai vangabatsirike ipapo wazvinzwa pati zvekuti vanhu vanodanana vangapedze gore rese vasina kumbo vachishandisa makondomu everyday pavanoita hai izvozvo hai. Kunenge kuri kunyeperana. Apa chokwadi kunyeperana chaiko. Chokwadi baba. Hai ndo contribution yandachida kungoita chiti namufundisi zvekuti vanhu vakajamba pota vanomboita kakupenga hai hachisi chokwadi chichi chataura. Hachisi chokwadi. Hai munhu zvinoenderana nekwaono kuZimbabwe chaiavoid chinoita kuti vanhu vasanyanyoonekera stereki. Ndechekuti vanhu vanogara padhuze nevabereki kune hama dzese dzinenge dziri. Zvokwadi. Otherwise munhu akabva kana kuti akakurira kuHarare family yake yese iri kuHarare akachinja environment akanogara kana kuBuluwayo. Anogona kuita the same thing because vanhu vese vanomuziva havasi ipapa. Saka hazviti kana kuti munhu achamba bhodha kana kuti haana kuchamba bhodha zvinoendana nefamily yauri kubva yawakazvarirwa.
Yeah. nemakurisirwo awakaitwa nemarangirwo awakaitwa nevabereki vako chete. Zvokwadi. Hazvinei nekunwa doro zvezvi, hazvinei nekuti uri kupi. Ndoungangoenda even ukaenda kuLondon kana kuti makurisirwo awakaitwa nomararamiro aunoita. Zvokwadi. Hai, mungavhara nechirongwa tete, maita basa. Tinotenda baba, tinotenda kana tichiona ana baba vachiuya vachizotikumikidza pamaprograms edu kudai. Tinotenda. Hai, muchitendei. Thank you so much. Mova neusiku hwakanaka baba, tinotenda Stereki. Maita basa. Tinotenda. Regai ndichivhara hangu. Izvi ana baba vanenge varimo vachiteerera avo. Vanenge varimo vachiteerera vasingadi kufona. But anyway, tinotenda. Kana varimo next programs that we have. Vana baba tinokuencourage iwo kuti mukacontributa wo futika. Tinoziva mafungiro amunenge muchiita imimi sevanhu vevarume. I highly appreciate the men as well as the women that contributed today. Highly appreciate. Saka ndichadzokera kuvanhu vaviri ava. Ndonotaura nawo. Asi chikuru chandoda kutaura ndechekuti murume ngaanopotera, ngaanotsvaga munhu, ngaatumire nhume yekuti pane kutadzika kwakaitwa. Pane kutadzika. And also I will encourage murume uyu kuti achengete mwana wake. Do you know mukuchengeta vana vedu hauzive mapresident nemaprime minister nemanesi amangwana? Zvino kana uchitanga kuramba mwana, kana azowe pane chimwe chinhano, unozomuti mwana wangu pakudii, asi iwo wakatadza kumuchengeta. Ndinodavira kuti vazvinzwa, vanga varimo havo mucomment section. Dzimwe nyaya kana tichidzitaura dzichiuya pano dzinoita unge dambe. But zvinhu zviri kuitika kunze uko. Zvinhu zviri kuitika. Vanhu vari kuita zvinhu zvinorova. I can safely tell you kuti vanhu vari kuita zvinhu zvinorova. Hai, iyo tapedzai. Nai Haiti. Vanhu veku Cape Town Haiti yenyu. Haiti Cape Town imboriko rini kwatisi kumbonzwa kutaurwa nezvayo. Haiti Cape Town, what's happening with Haiti Cape Town? What's happening with Haiti Cape Town? Yakangonyarara kuti zii. Hapana kana akutaura nezvayo. Kana kuti muri kutenga matiketi enyu chinyararire, takangoona mostly veJoburg ndo vakauya musuno vachikumbira kunigirikira kutengerwa matiketi. Ndatovhara. Ndavhara kana foni yangu iyi ndatovhara. Foni ndatodzima. Thank you so much for tuning in. Have you got your own story that you want to tell, or you feel kuti you can't come live kuzotaura nyaya yako? Unogona kungofona tonareta story yako. Although we would encourage you to really come. Iwewe mbune. Vanhu vari kuda kubhadharirwa. Vanhu vari kuda kubhadharirwa milka. Vada kubhadharirwa nani? Vanotaura vega zvekuti vada kubhadharirwa, vanokumbira ka. Hadzi mwana asingacheme anofira mubereko. I was saying kuti have you got a story to tell yako iwe wega yekunareterwa naAunty Selina inonetsa. Zvinoda iwe mbune kuti uye utaure nyaya yako. Even ukataura not necessarily kushowa face yako. Ukati ndine nyaya yangu, ukaenda kuna SIS MELLY kana ukauya kuna Aunty Selina, ukataura pafoni apa. Unowana kubetsereka na honestly. Unowana kubetsereka nekubvisa zvaunenge zvakakuremera pamoyo wako. Inini ndinonareta story dzevanhu. Ndinonareta ndoti endai munopinda mucomment section. It's still okay. If you feel you are not confident to say it in your own voice, it's still okay. Anyway, Nasi Friday, I sincerely hope you had a very good week. Have a very nice weekend. Stay blessed. And look after yourselves. From me, Aunty Selina, until we meet again, most probably on Sunday.
regai nditi futi kana paine mama topics amunoda kuti tidiscuss, you can simply send a message kuna SIS MELLY or send a message kwandiri. You can send a message pa phone iyi because ndinoivhura here and there. I'll get my message enyu toona kuti to discuss head. I know vakawanda vari kubetserekana. Ndine plenty of voice notes dzinenge dzichitaura particular programs vachingotenda kuti tiri kubetserekana. I hope tiri kubetserekana tose zvechokwadi. Chivaine kurara kwakanaka nhasi Friday iyi. Anditi vanonwa vanoputa isu vekukurumidza kurara takuenda kunorara. Muva neusiku hwakanaka. Ndatenda for tuning in. Thank you.